Ngavarege kutaura kuti kwanzi ha he Chamisa akadhakwa, e Chamisa akadini. Vakatodhakwa ndiwo avava vanana Chiwenga ava, ndo vanhu vakatodhakwa because zvinhu zvavo ndezveutsinye, zvinhu zvavo ndezvechitsotsi, zvinhu zvavo ndezvekutsvaga mari, zvokuguta iwo wega. Vakomana varume vezana ava vanoda kuguta vega. Kana vachinge vapinda pacrossfire manje, ndivo vanokonzeresa mheremhere neruzha munyika futi vanhu ivava. Iko zvinezvi kurwa kwavari kuita vega vega kudai so, vanenge vakubatanidzira neopposition party yakazvinyararira, vanenge vakubatanidzira nezita raChamisa akatozvinyararirawo zvake. Unongoona kana ari muchannel make kuti Chamisa akanyararireiko, kana ari munhingirikini muWhatsApp group, kana munhingirikini, kana kuti ari kupiko, kuti Chamisa haasi kuda kubatana nevamwe. Ivo vachona makambovabvunza here kuti vakambobatana here naChamisa panguva yaaishungurudzwa? Chamisa ndiye wekudzimura moto yevanhu, ndiye wekudzimura moto iri kubvira. Saka munombozviziva here kuti vana Chiwenga vaitotaura vachitoimbisa utsinya kunyika yeZimbabwe, kuvana veZimbabwe, kwete kuti kuina Chamisa chete? Saka vana naMnangagwa nevanhu nemaministers ake, zvimwe zvinhu zvacho ngavarege kufungidzira kuti kudiwa nevanhu. Kudiwa nevanhu, vanhu vokuita kutenga nemari, unofungidzira kuti kudiwa here ikoku? Zvinhu zvakapusa zviri pachena, zvakadhakwa. Varume vakuru nevakadzi vakuru nyebera kuti kwai takaenda kuchikoro, takaenda kuchikoro, zvokunyepa. Ungati kwai bato riri kudiwa nevanhu stereki iro bato dai risi dai richidiwa nevanhu, ringatenga vanhu here kuvapa mari kana kupa vanhu motikari? Muri kuteera malegendary ese, vanhu vane mukurumbira, kuvaimbi, kumabhora, kumamusician, kumabusinessmen, vanhu vane ekita, vanhu vanoita sei, vanhu vane udidini. Even munhu akangoti Mnangagwa huchi, otopuhwa motikari nemari, but kuzvipatara hakuna chiriko. Imimi vana vaZimbabwe moti kwai ZANU yakanaka, zvikoro hakuna zviriko, zvauraiwa neopposition here? Vashandi havasi kupiwa mari, but mari dzekugona kutenga masupporters dziri kuwanikwa neZANU PF. Vana Mebo vachitaura kuti kwanzi a vanhu vari kubatsira ZANU, vari kubatsira ZANU. Ko vanhu vachona madiko kutaura vana Mebo vaende kokubatsira chipatara cheMutoko Hospital icho, chekwaMutoko icho? Maregere kuti vaende kobatsira chikoro chekwenyu uko kwana Nyamukoho pasi uko, chikoro chekwana Makosa, chekwana Kawazva uko, chikoro chekunana Benson Maini uko, chikoro chekwana Nyamuzuwe uko. Madii kuti vanobatsira? Road dzakafa, vanhu unofamba mudust road wani iwewe Mebo, pasi kwana Mutoko uko unofamba mudust wani kana uchienda kumba kwako. Makoma aparara wani kwako kwaMutoko kwani. Chii chawaita chine musoro chinoshanda? Ungatopopotera vanhu kwai vanhu vari kupa, vari kubhadhara mari. Chii chaitika mai manje? Harare Hospital, enda umbonorapa paHarare Hospital apa iwe Mebo. Munonorapawo nedzimwe nyika vanhu kana kumaprivate. Mari yemunyika yaya yekupa ZANU PF kuti iwane support here? Yaya yekubatsira ZANU, yekudhonda ZANU here? Mototi muri kufunga muri kugona kuronga chaizvo, vakadzi vako nevarume vakuru vari muZANU PF. Ah, shandisa zita remawar vet akarwira nyika, vakafira kuChimoyo nekuNyadzonya, kuda kuguta ndimi, kubhenefita neropa revanhu vari vakafira kuNyadzonya nekuChimoyo. Imi wacho hamuna kana chamakatorwa chinoshamisa. Vakatorwa chaivo chadai vanga varipo, vanhu vakanga vachirwa chaizvo hondo, vakanga vari pamberi, dai kutaura kunoku imi musisipo, makatodzingwa kudhara. Ungati iwewe bato rita basa rekutsvaga vanhu, kuita kutenga masupporters kuti vatsigire bato, kutenga vanhu munyika nemari. Ndourombe hwacho ka hwokuti iko zvinezvi vamusiri kubhadhara mari vachona vese vamusiri kupa mari ava, iko zvinezvi woraidza mhandu dzenyu. Muri kupa vanhu vakapfuma kare, vane mari dzavo kudhara, mabusinessmen wemachurches, vana Magaya vachienda konyenga vakadzi vevanhu uko nokurepa vakadzi vevanhu, vana Makandiwa nevamwe vamuri kupa mari muchiita sei, muchinhingirikina, vana naMwazha vane mari kudhara, vana Marange, vana nawimbo. Iko zvinezvi maakutera muchihedhusa makereke, maakutokanganisa chiKristu munyika futi. Vanhu veZANU vachona, all Christianity iri muZimbabwe now it's a satanism, joiniswa satanist. Munhu anofarira mari, kana musati mazviziva, even ari bishop, even ari mufundisi, ngaava nemari apo muone. Ndezvekunyepa zviya zvokuti Mwari, Mwari zviya zviya. Inhamo iya inotuma vanhu kuparidza mumachechi iya, kuenda mumachechi iya kana kuvhura zvimachechi zviya, inhamo iya. Vamwe vakapuhwa mari vanozvisiya zvekuparidza izvi, kana kunzi bishop vanozviregera izvi, kana kunzi mafundisi kana pastor. Kubatirira chete, kuda kuchengetwa nevanhu. Ngaangopuhwa mari kamuone kuti anoiramba here mufundisi wenyu kana pastor wenyu imimi. Zakariya akaimba kuti vanhu vachada mari kudarika Mwari. Iko zvino izvi ungati ungafamba pedza nyika yese uchitambirisa mari, uchipa vanhu mari, ende uri kupa vanhu vakapfuma vega vega mari. Saka rinohwina here bato rachona kufunga kwenyu? Kadai muchifunga vanhu veZANU, because varombo ndo vanovhota. Saka varombo vachona iko zvino izvi vese varombo muZimbabwe vamumaka ZANU yacho, because vari kudya mari vapfumi vega vega, vane mari kudhara, vagara vane mota dzavo kudhara nemari dzavo kudhara. Ah? Moti kwai Zanu PF ino ino kana dai uchinzi ndinoda kutora imimi vanhu kwaMutoko moti kwai Zanu PF ino kubatsika ino benefit ino benefit chiiko chamuno benefit nacho zvidust not zvega zvega uko zvimakomo zvaparara zvapera uko apa ndo mamineral enyika iyoyo ndo mamineral enzvimbo idzodzo ndo upfumi hwenzvimbo idzodzo ah rimwe divi ijecha muri kurima jecha makomo iwayo ndo mabenefits ezvizvarwa nezvizvarwa zvevana venyu vana mebho variko vakadzi vana idi kana imi vanhu vekumasvingo kana vanhu vekubulawayo kana vekugweru kana kukaroi kana kuchinoi kana vanhu vekudarwen nzvimbo dziri kungotorwa dzichipambwa muchingoti pamberi nezano bwanu bwanu vanhu vekumanikaland bato rinoti shuwa bato rino rino upfumi hwenyika hwemaresources hwakuperera kungosapota kutsvaga masapota chete zvambonyanya kudiiko naye imi vanhu vezanu kuti makuita basa rekutenga vanhu kuita kutenga vanhu kutenga vanhu kuita cheap labor ko hamuna masapota here ko 1980 makanga muchiregere kuwapa motikari chinge 1980 maingodiwa vanhu 1990s makanga muchidiwa vanhu izvi zvamakuita kutenga vanhu nemotikari makutenga vanhu kupa vanhu motikari kuti zvidii zimbabwe ya high class here yekuti ya britain yekuti everything is right everything is fine ndopamunoziva kuti matsotsi zve chamisa one makamunyima mari dzemaelection mopedza moti kwai chamisa haadi kubatana nevanhu vezanu chamisa makamunyima mari dzemaelection twice two terms chamisa mamps achamisa maianyima mari kuti asumudzire matowns aya mopedza moti mamp eopposition haasi kugadzisa matown mari dzenyika dzedevolution dzanga dzisingaendi kumanhingirikini hapana mari dzadzichienda kunhingirikini hakuna chinhu chachichienda kumadevolution eh, zvinhu zvese ah, makadzinga vanhu muparamende vanhu vezanu p f mukadzinga vanhu muparamende muchishandisa vana shabangu nana monzura nana malaba nana ziyambi zvisiri pamutemo vanhu vakavhoterwa nevanhu but imi maivadzinga nemadiro enyu nokuda kwenyu morepressa moisa vanhu venyu vezanu p f moita mafake election Ah, iko zvino paramende makazadza vanhu venyu muchida kugadzirisa eh, nhingirikini vanhu vakanga vachifunzwa kuti muda kugadzirisa nhingirikini maida kuitira nhau ye2030 kuti muzowana kusapotwa ndo nyaya yakakonzera kuti mudzinge vanhu muparamende saka unoona munhu wekudharweni ukachitaura achisapota zanu p f matsotsa munobvunza kuti vanhu vaiva vaidzingirwa iko muparamende mamps nemaminista handiti yanga iri nyaya yekuti vazogadzira nyaya iyi yechirongwa ichi vaona kuti maelection aponga wabirira maelection waponda wabirwa wadyiwa maelection ndosaka pakaita hondo yekudzingwa kwevanhu muparamende mopedza moti chamisa haadi kushanda nani naniko nachamisa nachiwenga here saka chamisa aende kojoina zanu chiwenga abuda kuzanu here munhu musvinu wamuri kuti musvinu wacho ndeupi chiwenga wacho abuda kuzanu here chiwenga wacho kuti chamisa aende kobatana naye saka chamisa waenda kobatana nemunhu wezanu iye iri opposition zvine musoro zvine ansa zvine meaning here izvozvo Ah, moda kumuita zvamakaita maMPs eopposition akamakapa mari nekutenga nekubhadhara nekudidini saka chamisa kana abatana nezanu munyika muchine opposition here saka maelection tinenge tichiaitirei zvaatori izvozvo chamisa atori right zvaatori izvozvo ndo zvinoreva kuti munyika mune opposition imimi muri kurambidzira opposition muri kuvharidzira opposition muri kudzonyongodza muchirambidzira kuti munyika muve neone party state varume vakuru vanofurirana kuponda vanhu makapedza kuuraya vanhu maelection a2018 mukapedza kuuraya vanhu maelection a2023 mukabirira maelection zviri pachena chamakaumbira fazi ko nhasi uno fazi yacho yaenda kupiko ko sei isiri kushanda ita basa rayo anditi ndeye development iripi fazi yacho nhasi unoyo monzora akanyera kuti zii aripi bangu akanyera kuti zii aripi anarinda masarira vari kupi saka mopedza moti chamisa ngaende abatana nenguruwe idzodzi Zanu PF yagara ibato rematsotsi, ibato rembavha. Ivo ndo vanoridza mhere, mhere. Chamisa asoda kubatana nesu, Chamisa asoda kubatana nevanhu. Wopedza wabhadhara zvivakomana mumagroup, mumawhatsapp group, gadzira zvimagroup zvimachannel vachisponsor nezvimari. Busy kuataka Chamisa. Vakanga vane emu yekuda kuuraya opposition, vaine emu yekuda kuparadza Chamisa kuti asatosumuka zvachose paakamboti ndasita step down paya. Vakanga vachida kuti kana akadzoka asatombodzoka achiwana chance munyika. Zvino nyika yakaramba zve. Ah, nyika kana ichingoda munhu kana achingodiwa unongodiwa nevanhu mani. Hazvina kana kuenda kun'anga zvinoitwa na ED zviya zvina mun'anga zviya. Zvokuswera vachienda kopfungaidzirwa zvin'anga zvimishonga nen'anga kuya. Vachifumurwa zuva nezuva nevana vadiki nen'anga. Hazvina kuenda kumaprofita kana kupi. Munhu kana uchingodiwa wakachena kangochena. Hanzi Chamisa haadi kubatana nevamwe. Ivo vanhu veZanu vakambomutsigira here vakamusapota here? Chiwenga ndiye akanga achitokonzeresa nhingi chaos yese yekuuraya vanhu achirwira kuti Chamisa akaita mukana wekupinda apa inini handichapinda saka ED azoni saka aitomira nesimba kuda kufadza ED Chiwenga uyu. Saka nhasi uno Chamisa achifadza Chiwenga manje nekuti ED uyu akafadza ED. Iye Chiwenga wacho atori mwana wesangano. Chamisa ndi kana dai chinzi dai chinzi chechi Chamisa mufundisi ka. Chiwenga mwana wesangano nekuti Chamisa akavhoterwa nevanhu munyika. Chiwenga akavhoterwa nani? Vakavhoterwa. Ngatiite free and fair ka election Chiwenga aende mai manje ma election so. Tione fair kuti Chamisa Chiwenga anohwina here ma election. Pasina zvese zvokurova vanhu kumagaro netsvimbo izvi. Pasina zvekupa vanhu dzimota izvi. Saka vanhu ngavarege kutaura kwavasina kuswera. Chamisa akanyimwa zvinhu zvakawandisa uya zvakawandisa zvekuti matare emunyika dai akanga ari matare anoshanda. Zvino munyika hamuna matare ka matare ezanu ka matare ezanu Shabangu chai chai avakashandisa kuparadza opposition avambomutauri ba aumbonzwa vachitaura kuti Shabangu ari kuramba kubatana nesu Shabangu ari kuramba but vanomuziva ka munhu avakati ndiye original leader political leader ndiye vari kupa mari ka imimi vanhu munotaura Chamisa Chamisa akapiwa mari dzekuenda kumaelection dzekukamena here dzinopiwa mapato two terms ko munhu akapiwa mari dzemaelection hamumuzivi here mari dzemusangano dzemaelection hamumuzivi here opposition inotaurwa inozikanwa Shabangu haapo here Ndopaunoona kuti vana vanhu vemuZimbabwe mumagurupu muka umu vanhu vanongotaura kwavasina kuswera. Vanosiya Chamisa Chabangu akapuhwa mari nenyika. Teerai ka mari dzenyu kuna Chabangu. Ndivo vanhu vakashandisa mari dzenyika vachiti vane bato. Ndovabatane vane ZANU PF nemamwe mapato. Vese ava vakapuhwa mari dzemapato vese varume vese vakati nyanda nyanda vese vakanyarara vese vana Shabangu vana Mwonzora vese vana Madhuku vese vana Masarira vese but Chamisa haana kana chinhu chenyika chaakadya chamunoswera muchitarisa Chamisa kuti Chamisa Chamisa haana kana chinhu chenyika chaakadya kana sendi nokuti mungatoda kutomukumbukira kana kumutsamwira ane chiro chaakatora chenyika hapana nebato racho nebato rake racho hapana chaakatora chenyika vanhu vakatora mari dzenyika vakadya mari dzenyika pamaelection vakashandisa mari dzenyika muri kuwasiya moti Chamisa ari kuramba kubatana nevanhu Chamisa akadya kana sendi zvaro remaelection kana mabenefits e, anowanikwa enyika anowanikwa kumapato akapuwa Chamisa imi minetsanai nemapato akadya mari dzenyika akanyera kuti zsa vana Shabangu avo ingoti chete munenge makatumwa muri pabasa makatumwa kuya kuzofurufusha Chamisa nekutuka Chamisa nekufumura Chamisa nekuparadza opposition party yemuZimbabwe huru inozikanwa kozi vanhu vanoziva vabatsirawo makatenga mukapa chiyunhu but vanhu vanoziva eh vakadya mari dzevanhu vana Gambakwe udzai vana nabiti vakadya vana vana uyo Shabangu vakadya mari dzenyika vachiti opposition party ngavagadzise nyika kakavabatana nezanu nana Chiwenga vana Mwonzora vana Madhuku vana Masarira ngavabatane ka vadya mari dzenyika idzi vakadya mari dzenyika vanhu mari dziya dziya asi dzezanu kana dzamunangagwa kadziya imari dzenyika saka vanhu ndivo ngavanetse vanhu ivavo kuti vabatane nana Chiwenga vagadzise nyika Hakuna kuti kana munhu asina kana chipeneti chenyika kana sendi renyika motopedza futi pamusoro pazvo makamuurayira vanhu mukamubayira vanhu mukamutochera vanhu mukamubira maelection mapedzazve futi mukamushukurudza futi mukamuita sei mukamubvisira vanhu muparamende hapana kana sendi renyu ramakamupa futi renyika revana vezimbabwe raakatora kuisa mubato make saka vanhu ngavataure kwavasina kuswera pavanenge vaswera kuti ngotoboka ngotaura kwavasina kuswera ngoti munhu angofunga hake ngotaura unongotaura zvati nhaurwa iyi yakakura yepolitics nhau yachamisa nezanu yakakura musangoitorera padhuze vakomana nevasikana mongofurirwa mumabato mumachannel umu moti chamisa akarara chamisa akawata ko chamisa ane chiko chenyika ane basa rei musiye akadaro itai kamonzora uyo akapiwa mari yenyika akadya mari yenyika maida kuti rina chamisa mudemonstration kuti ape iko zvino wapedza wosukwa zvakaitika vana vemadzibaba veshandwa kuti wakonzeresa waurayisa vanhu wakonzeresa kwese uda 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 kupandukira president ah achamisa imbwende une mauto here okuti anozoprotecta vanhu kana kuti mauto ari kumubheka okuti kana akaisa vanhu parodhi vanhu kana vakuurayiwa kana vakupfurwa kana vakuita sei chamisa unotuma mauto kuti dzirirai vanhu musatora politics kudzitorera padenga vakomana politics kana muchidziziva itai vanhu ngavarambe vakamira chiripo ndechekuti vanhu ngavamire neopposition ne yavanoziva kuti ndiye opposition zvezanu izvi mahumbwe emvenge mvenge muchakuona uchaguma kwaenda nachiwenga kuchiwenga kwaachaguma aperera aenda nako kumapurazi kunoshanda kunoita zvokurima vari kuzivana varume havana naidea kuda munhu angati kwayada kurwira nyika iye ari muzanu ah, nai imi kana ndimiwo nana baba nana nana mukoma nana sekuru munhu anorwira nyika anorwira ari muzanu here achionga aiti asoko ah, havaiti ah, makavaonera kupi kuzanu shem soko vari havasi kutoda soko havatodi nezanu soko ada zanu zvekutodaro soko Ende Soko havafi vakabva muZanu kunze kwekutodzingwa. Ya, havafi vakazviteerera zvese zviya zviya. Soko muZanu akakwana. Ende Soko ada kutodhonza chimuti kuti chirambe chiri muZanu. Akuona kuti kwai Soko havaiti, Soko vakazodai. Imo muZanu macho ndomavagara vabhamba manje, havasina kana power. Power riri kunyika, kunyika kwacho vari kuramba ukuenda, vari kuramba vari muZanu. Ndibaba vaChinogurei, hatirege kutaura isu because tiri kuona kuti zvimwe zvimachannel zvinoda kukambenera Chiwenga, zvichitaura nhau yaChiwenga inge inonzi Chiwenga, vanhu havazizivi history dzake dzese. Saka tinozviisa pachena, ndokumisai mese machannel iwayo mese munonyara kuti zii, ende hazvifambi, hazvibudiri zvamuri kuronga mumachannel mumawhatsapp kwenyuwo. Mungangosara mongoti one one Chiwenga Chiwenga, but one baba Chinogurei vanokumisai mese, mashoko enyu akashayiwa basa mese. Ende nyika inotoziva kuti baba Chinogurei vanotaura chokwadi, chokwadi chaicho chakanaka chaicho chakasimba chaicho. Ende vanhu vari kutozviziva kuti ndikutaura nemo nemo chaimo chaimo. Ene imimi vamwe vacho naka hamudi kuti chokwadi chitaurwe ka, because magara ka manga muri kuda kuwedza kuita mapapeti aChiwengazve neZanu. Saka muri kurwadziwa muri mumachane imo, munongona nemeseji dzamunenge muchitaura muchinyora kumawhatsapp ikoko, kumagroup ikoko, nemhinduro dzacho nemashoko acho nekumamachano ikoko. Isu totaura chokwadi, hatitauri zvekutsvekwa kana zvekutsvaga mari kaizvo kana zvekudiwa. Totaura fair politics dzechokwadi. Nyika haisi yekwaChiwenga kana kuti yekwaMunangagwa kana kuti yekwaChamisa kana kuti yekwaChirogurei. Nyika ndeyevanhu. Hakuna kuti Chiwenga kuita sokuti Chiwenga ndiye muridzi wenyika ino nekuti akanga ari general. Kuita general kunoshamisa here? Kuita vice president kunoshamisa here? Even Munangagwa kana akanzi president mai manje nyika haisi yake. Kuita president kunoshamisa? Mugabe akanga ari president, nanhasi achina here nyika yacho? Saka vanhu ngavari kuda vasina vanhu, udzai munhu chokwadi kwete kuita zvinonzi kwaiwa kufadza vafa vafa wanaka. Chiwenga une nyaya dzakakura chaizvo, kungodaidzira kuti zvigananda chete kwa Chiwenga haaiti. Chiwenga akaoma, kungotaura mbichana ngopfuturuka kutaura so ari papa anenge ari soti haa Chiwenga mamunzwa here? Mamunzwa here? Mamunzwa, mamunzwa haaiti. Haa, mudhara haaiti. Haa, baba vachauya, mudhara achauya. AChiwenga haaiti, munangagwa pachamhanyiwa. Imi taurai kwamunenge maswera imimi. Kana muchida kutsvaga leader kana kutsvaga president, tangai mafunga zvakanaka kuti muri kuda president wetype ipi, werudzi rwupi, webato ripi, anobva kupi, muda munhu akaita se. Ende muri kutsvaga president wenyika yenyu kuti imire se. Tsvagai vanhu vanoita kuti nyika ifambire mberi, nyika iende mberi, kwete zvekutsvaga sadza, kwete zvekutsvaga masimba, kwete zvekutsvaga one party state. Ngatiti kana tatoramba zvachose madictatorship aya, taramba vanhu vese vano vari kuuraya upfumi pasi vari ku, ngatibatanei senyika totsvaga president unokodzera kuti nyika iende mberi. Aikona kuti tinoti kamhanya mhanya todzoka futi totora nyika, yodzoka futi yodhonzerwa uku, todzoka futi yodhonzerwa uku, todzoka futi yodhonzerwa uku. Ngatimirei neone political party yatinoboosta nekusimbisa, yokuti iyoyo kana tikaisa president iyeyo tinoziva kuti zvinhu zvinofambira kuenda mberi zvakanaka. Aikona kuramba muchidzosera madictatorship, bato rimwe chete rimwe chete kana kuti vanhu vamwe chete vamwe chete ivavo. 2018 makadzipindai muroad, but 2017, 2018 makanga maakupfurwa mutaundi. 2023 makatenderwa muchikumbirwa muchinzi vhota. After that pamaelection pachona futi makanga maakuurayirwa vanhu futi. Maelection apera, vanhu vakufamba vachiurayiwa. Iko zvino izvi vanhu vari kutorwa minda nemastendi, mamainzi ari kutorwa maruzevha uku, makomo ari kuparara. Imimi futi ndimainzi imimi, uyai futi muchiunganidzwa muHarare futi, modzingwa futi mutaundi macho futi, monzi muri kumu handiti akati kwai muri katsvina pese pese muHarare garwe mahwindi acho muri kushanda wemishikashika vari kushungurudzika, manesi haasi kubhadhara, maticha asi. But panguva yemaelection vanhu havaita inge vakanaka. Saka musaita sokuti vanhu vemuZimbabwe munongoti kwaenda mhepo ndokwamunoenda. Tsvagai nekuona munhu wamunoti akafita kutonga Zimbabwe. Aikona kungoti kuita kungoita vana chenzira. Shame mani, ai inini ndinobatikana mani inini. Zvimwe zvinhu zvamunotaura hamene kuti munenge mazviwana kupi, mazvinzwa kupi, munenge mazvitora kupi, hamene kuti politics idzi munoita zvokungomuka here mugumbeze muchingoita zvokufunga ndauda kuita zvepolitics, motanga kungotaura musina ruzivo nazvo. Vamwe vacho ngotaura zvaChiwenga. That man is very chic, aitira chic vanhu 2018 paya paya akakwapura mbama Chigumba, mbama Chigumba ada kutaura chokwadi chemaelection, zvinhu zvese zvikabva zvaenda musango. Pasina wiki vanhu vakabva vapfurwa mutaundi. 2023 apa vanhu vachichema mbone ncube apa Chiwenga akasungwa, akataura kuti tichakupedzai, muchapera, tichakuswanyai senda. Ende vakati vanhu vosungwa, vanhu vobaya majikiseni, vanhu vopinzwa majeri, vanhu vourayiwa, mopedza mati Chiwenga akanaka. Nhasi Chiwenga akakaita vachadhifenda murambi kusvika zvanaka nhasi, nokuti Chiwenga gudo rashayiswa chigaro, gudo rakudzingwa, rakutanga kutaura kuvanhu kuti ndidioneiwo, ndioneiwo, ndioneiwo, ndioneiwo. Kana gudo richida kuti ritonge Zimbabwe, ngaridzoke kuvanhu, ribve muZanu mariri. Waudze izvozvo vana Jolas. Vana Chatufa, vana Kulend, vaudzei kuti kaina vachinogore kana gudo richida kuti ridiwe nevanhu, ridzoke kuvanhu, ribatane nevamwe vanhu, rivake nyika. Ngaribude zvine zvinoonekwa nenyika, ngariite zvinhu zviri clear, zviri pachena, ngaribvise makumbo aro muZanu PF. Haikona kuti rimwe gumbo riri kuZanu, rimwe riri kunyika. It's not original nengirikini warrior. Vachivenga vada kutora vanhu kuvadhonzera muZanu. Ivo havasi kuda kudhonzerwa nenyika kunze, vada kuramba vari muZanu. Saka vachivenga vari kurwira chigaro chemuZanu PF, vada kurwira post yavo yavari kunyimwa naED, yavakavimbiswa naED kwete nenyika. Saka vanhu tobatana kusapota zvinhu zveZanu PF kuti munhu weZanu PF agadzwe chigaro. Yaita chii? VaChiwenga ngavapupure chokwadi. Kana Gudo vakataura chokwadi chemafambiro akaita maelection a2018 nemaelection a2023 nekupfurwa kwevanhu, vakapupura chokwadi kuvana veZimbabwe, Comrade Chiwenga vakataura chokwadi, vana veZimbabwe vanovaregerera. Aikona zvavo zvavada kuudza makuuya, ngavauye nekuback door, nekumusuwo nemaelection kana vaida kuita president. Akona kuita furira vanhu, furira vanhu munyika mhani, imi kungoimukira ngofuma makati Chiwenga haite. Chiwenga haite, vakamuona kupi Chiwenga iwe muchannel mako imomo? Akuti haite. Wakamuona kupi iwewe? Kuita general kunoshamisa here? Kuita general kunoshamisa here? Ibasa renyika zve, harisi basa redzinza. Kana kuita commander kana corporal kana captain. Kana kuita president. Munhu akaita general unosiya basa, anenge amunhu. Zvakafanana Chiwenga akatosiya basa kugeneral. Istaff chete, kungoti istaff, but haagoni kukondora vanhu vari kuchiuto mai manje. Kutokondorwa nemunhu ari kutonga nyika. Na general aripo. Wangatoita makuhwa chete ekufurira general aripo, yes. Not kuti Chiwenga une simba nemauto muZimbabwe. Nyika yacho haana simba. Musanyepe kuti Chiwenga une simba kumauto imi. Ugoita simba Mnangagwa asina simba ikoko, Valerio asina simba. Chinoitika ndechekuti chete ungatogona kufurira vamwe vanhu vaakashanda navo, kana kuti vana Valerio vaakashanda navo vakabatana naSanyatwa, kufurira Valerio Sibanda oita zvokuita coup. Not kuti Valerio ungatora nyika woti Chiwenga uya, iye arimo, haana kudzingwa kana kuti pane zvaitika, inenge atova coup. Not kufunga kuti chiValerio akadini nemasoja akadini kuita Valerio boy raChiwenga, kuita kambani yacho yakasiyiwa naChiwenga, inge ikambani yaChiwenga yemauto. Imi musafunga kuti mukapfeka jezi raRoman Reigns, raRoman Reigns, maakufamba muchirova vanhu munyika mani imi. Kana ukapfeka jezi raJohn Cena wofamba uchishidzira vanhu, unorova zve. Kana ukapfeka nhingi jezi ranhingini raCristiano woti kwai ndotamba bhora. Kana even ukafamba uchipfeka hembe dzavakatamba, even vanga uri Diego Maradona, hazvireve kuti uchiri kutamba iwe ane 90 years, hazvichaita. Saka ndoda kungokuudzai shoko rokuti chokwadi chakanaka ida tichida kuumba Zimbabwe, ngatiregei kuramba tichingoti gudo guru, gore regudo, gudo vakaipa, soko havaiti. Ngatarisei vanhu vanogona kutungamira nyika, bato rinogona kutonga nyika richienda mberi. Kaida kugadzisa nyika chaizvo chaizvo, ngatibatanei pamareforms apa, tese tirwire mareform. Hakuna kuti vamwe vari kudai neuku, vamwe vari kudai neuku, vamwe vari kudai neuku. Chii chinobudiswa ipapa chamuita? Munhu wamuri kutaura akatodhambwa kwese kuchiuto nekubato kwacho zvese, ari kutoraswa. Zvino izvi ungaita sanaGeza, vakungofamba vari kunze uko, vakungohwanda, but vari vairema muZANU-PF nekuzana zvekutemba kana kutasta. Akuchadiwa mutungamiri unobva kuZANU nevanhu vayo vese, ngaibve zvachose, kuuye new political kana kuti new leader, ndokuti nyika inake. Akuna president apa chigara haakontrol nevanhu, haatsurwi nevanhu, haabvunzwi, anoita zvaanoda, haana control. Vanoti nyika tisi takai Chiwenga asati apresident chaari vice aitosviba dundundu aita tisi takabvita chinhu ndechedu isusu, chinhu ndechedu ichi. What about apa chigaro? Ah, gudo ngavataure chokwadi mafambiro akaita maelection 2018 na2023. Ndini baba Chinogore, ndikuti vasenderei audio isvike kwavari straight. Ngavataure chokwadi. Kana vada kuti vawirirana nevana veZimbabwe ka, ngavadzose miromo yavo yavaitaura, ngavapupure chokwadi mafambiro akaita maelection, vafumurika vana ED ava, zvinhu zvibude pachena, mapato ese anhingirikiri, ndokuti vaChiwenga vatembirwe nevanhu, vagamuchirwe nevanhu. Aikona kuti mangonyangadzana mumba menyu, maakunhuhwa, modzoka kunze uko, mosvika motanga kusvibisa mapolitical party agara ari kunze uko, maakusvibisa maopposition party nemaleaders emaopposition party kunze uko, kuti imi muchiwana mukana wekunotsvaka vanhu kunze uko. Imuri ndimi makakonzesa kuti maopposition party aya ashaye simba kana kuti aradze kutonga. Saka vanhu taurai chokwadi. Kana muri mumachannel, udzai vanhu chokwadi. Munhu ngaaudzwe chokwadi, varume. Munhu, udza munhu chokwadi uri muchannel, usambomutya. Kana uri mugurupu, udza munhu. Ngatiudzani, chiri kudiwa ichokwadi, vakomana. Gudo ngavataure chokwadi ene gudo ngavabude mugumbo ravo muzanu PF. Kana vachida kuti gudo soko vachiwenga vatonge Zimbabwe ngavabude muzanu PF. Kana vari muzanu PF vari kunyepa vada kurwira chigaro chezanu PF kurowana kwehondo dzavo dzemuzanu. Vana veZimbabwe havakodzeri kuti vasapote Chiwenga. Ndini baba Chino kurema ita basa.